Muri Zimbabwe awabazoshata manje yonze mashokotoko na Olinda aiwa Olinda anoganza wachizanu mzanu pia kuti aiwa expelai Chivhayo mupati yenyu aiwa Chivhayo ngabude muzanu pia vinoda kuti a respect wa nakuru aiwa ari kutoda zvamuzara pane tension pakati pavanhu vaviri ava aiwa anouya achitaura mashoko aiwa asingaiti sarapinda mashoko ataura abuda muzimu ai nokuzeva subscribe like tina on the bell icon tamuchana mabvitsa ndokupa pano paZim News Live notano yanyora achiti Zanu PF please remove this idiot from your party achingobuda chete aujoni Zanu PF ndopfeka hangu scarf zviri ndani than this disrespectful man he doesn't respect elders he doesn't respect caregivers he doesn't respect people's medical conditions ndiregerere ine mashoko angu ndoreurura ndotsiurwa musi wechishanu. Sure, kuti gamari yemagets, we can't even buy our Teslas or electric cars into the country like normal people moving with the times and reducing carbon monoxide in the emission. Mure Zimbabwe, ndo zvinai zvichitaurwa panapa naOlinda achiti aiwa zviri kuitiwa panapa naChivhayo zvisiri zvarespectwa vakuru uye ari kudya mari dzemagetsi ndomashoko atoura kuti aiwa Chivhayo ari kudya mari dzemagetsi sedo titobvisa yedu carbon dioxide irimo muair panapa munacho iye achiti kanganisira ikonomi yedu. Mune Zimbabwe ndomashoko ataurwa naOlinda aiwa anoganza tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi pinai comment section medu musanga nosubscribe kulaika notina on the bell icon tamuchana mabvitsa ndokupa pano paZim News Live.